vanhu vaya vatanga futi hama dzadiwa. Nhasi ndasangana neimwe nyaya panapa. Pane mumwe muchinda anoitwa Gabriel Chaibva ari kubudawo panapa ari kuti renowned and self-styled poet Abel Mauchi said he was used and dumped by Nelson Chamisa. He said he was only rewarded with a plate of Sadza for performing the infamous poetry. Chamisa Chi at a rally in Gutu. He is not happy with Chamisa's hypocrisy. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa panapa nevakomana ava ana Gabriel Chaibva. Itimu rezanuzanu gairi. Chinhu chiri kundinetsa manje about this guy ndechekuti iye apa mwakatoudzwa kunzi kwasatotaura nezvachamisa pero hakuna. Amona mwedzi wakunopera ka. Zvese zvinenge zvichingoitika. Last time akabuda, it was last month, achiti papatika accident yaya kwa Priscilla Chigumba ndokubuda achiti haine zvangu Chamisa ndisi kumuchenesa panyaya iyoyi. This time adzoka nechimwe akutaura zvana Abel. Akupinza mazita evamwe vanhu vasina kana chavari kutombonyatsozivawo pazvinhu zvacho. Vanhu vakatotaura kuti inini handite zvepolitics, ndinongoitawo zvekuti pandatodedzwa ipapo ndoita se nditoperform. No akunzi akashandisirwa plate Sadza. Arinzi ndo chaakangoitirwa chete, akangotengerwa plate Sadza akatotya kuperforma kwese kwaakaita. Tisingataure zvedu kune vanhu vakawanda because zvinhu zvoda kuti tionesane maside ese guys. Kuna vanhu vakawanda vaenda kumarally eZanupf vaiswera vachiimba vachiimba chavaingobuda nacho ikoko chicken in. Vese vanhu ka kwatoswera vachiimba voice richitokakarira watoperforma ikoko. Saka vaingobuda nemachicken in one. Vabuda nemachicken in ikoko nikadrink kakanga vakamirinda kana kachi ndokuti madrink tovaisibva vapuwa ikoko. Zvobva zvotopera zvakadaro. But because of zvaitika kune imwe political party opposition yakunzi vamushandisa, I don't know kuti inenge ndonyenge ifanira kunge ichibhadhara here. But vanhu vakawanda vemuZimbabwe vari kubudawo vari kujamuka nyaya idzodzo vari kuti iwe unotoshaya kuti chiine wewe ndo uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese. Wakatumwa here kuti utaure zvinhu zvisina nebasa rese. Mwari kuti iwo ndiwo wakaudzwa izvozvo kwamanje na chief. Vamwewo vari kuti ayo Chaibva hanzi mukadzi ari pakashata vakutoudzwa zvemumba make. Anyway, regadza tijambire ko iwe murume mukuru haufunge here pakaita potri hanzi achabhadharwa here. Mwari kuti with a good heart please tell your wife to stop what she's doing with Robbie please, because soon it will become vakaiva. Nai Gabu, tell us kuti chii chakakatadzirwa naChamisa atikupeka because wakutonyanya munhu asina political party wakuramba uchingomutsoma. Chii chakadaro itawo semunhu iwewe. Pakaipa vazadiwa. Vanhu vari kutaura zvakawanda, vari kuti havata kumupopotera vanhu vakaita kutsamwa because zvinhu zvokuti hazvigamuchirika kungobuda uchingoataka munhu just like that every time. Hazvisi normal handiti. But anyway, muri Zimbabwe ndakuti darike panapa nenyaya ndichikuzivisa update kupengereka kunenge kuchiitawo vamwe vanhu kusazivawo kuti nyaya iyi muri kuionawo sei. Tell me what you think in the comment section. Ari kubuda ari kutaura kuti zvoni hanzi Chamisa akashandisa munhu akamutengera plate Sadza. Munoionawo sei nyaya iyi?